Makadi muri Zimbabwe tinokumhoresai techikutambirai kuchirongwa chedu across the border. Tinokutendai nekuramba mechisubscribe nekutsigira chirongwa chino. Zita rangu ndinoitwa Dumisani Mlambo Mafanise. Kana usati wasubscribe, subscribe kuitira kuti episode inoteera isakujambe zvakare. Nhasi tine murume watinaye achatsanangurawo mafambiro erwendo rweupenyu hwake kusvika asvike paari muzuva ranhasi. Ngatimunzwei. Zita ndinoitwa Mr. Muzadzi kumusha ndichibva kwaMurewa. Murewa. Murewa yapindira. Tinayo Murewa. Titendi. Pabasa ndinoita maseedings. Okay. Ndo zvangu chaizvo. Alright. Muchirongwa chedu chinonzi across the borders. Across the border. Tinenge techibvunzawo vanhu timbonzwa machallenges avakasangana nawo mukundoshava. What made you kuti ndakuenda kunyika dzekunze? Nyaya iripo ndeyekuti zvinhu kuZimbabwe zvanga zvangotanga kuoma. Ndikaona kuti ndingamborarama pasituation yakadai. Ndobva ndatorawo passport yangu sevamwewo ndakati ndika ndimbonotsvaka kunze uku. Ndobva ndakurosa ndakananga paBotswana. Alright. Igore ripi? 2006. 2006. Ndichikurosa Hayo, totenda. Ngatichipinde mubhazi. Rwendo rwatanga. Makafamba sei kuenda kuBotswana? Zvai zvakanaka? Zvanga zvakanaka because unoziva kana une mapassport zvinhu zvako zvinenge zviri right. Plus vangu vakatonimirira kupi? Kumberi saka haanga ari machena. Alright. Saka muBotswana makashanda mukagara how long? Botswana ndakagara for 6 months ndiriko. Ndichishanda but ndakazofungawo zvekuti ndiita se ndichinje trade because basa randaita muBotswana rairwadza. Ndikati rega ndimbokurosa ndakananga kupi paJoni apa. Basa rinorwadza rakaita sei? Maiti ndaitoita zvema construction izvozvizvi. Zvokutomixa madhaka izvozvizvi pakashanda kuchitovakwa. Saka ndo ranga ri basa redu. But kuZimbabwe manga mabva mune qualification here kana kuti makangosangana nazvo? KuZimbabwe ndaita zvecarpentry. Ndiri kuZimbabwe. Alright. So uku zvakasvikondiomerawo zvekusanganisa madhaka izvi. Ndosaka ndakazoti rega ndimbotsvaga kuJoni ndimboona kuti kwakamira sei. Alright. Ayo, platform yava yenyu chitiudzai kuti rwendo rwekuJoni rwakafamba sei? Timuzoti tatsika kuJoni. Right. Rwendo rwekuJoni rwanga rwakaoma mwana mai. Ndanga ndine shamwari yangu yainzi Isaac. Ndiyo yakanditi shamwari zvemuno muzviri kurwadza handei kupi? kuJoni timbonoedza kuti tobuda nei. Tichibvapo takataura nemukoma wake anga ari kuJoni akati uyai wakomana. So shamwari yangu yanga isina passport. Ina ndine passport. Ndo pakatangira mawani. Saka kuti tuye kuno taifanira kuita zvekujamba. Ndobva tanotsvaga motawo. Ndakatoudza mukoma ndakati plus ndakuenda kuJoni. Same day. Plus vakambonditi zviite mufanangu uda kuenda kuJoni usina kumbondiudza chichi. Ndakati ndakutobaya izvozvi. Ndobva dzangu. Same day roro ramuri kuenda? Same day roro randoda kutobuda iro ndo randakatovaudza. Zvikanda alright chindimirirawo shamwari ndiita se ndisvike kumba bozi wandijuma ndakati uyai. Ndobva wasvikawo. Blazo vakangondita mfanangu unozati handina zvandinazvo. Chingobatawo kagaba kebhinzi ako uzoona kutamba kupi? Mberi uko. Hazvishuwa ndibva. Kana mechiti gaba rebhinzi muri kureva? Baked beans. Cool beans chaizvo. Ndo dzandakapiwa na. Wani kagaba ikako. Zvikanda blazo mfanam unodyawo murodi. Ndobva taenda vandanotsvaga transport. Mukutsvaga transport tatsvaga magonyeti anokurosa kuya kuno kuSouth Africa. Magonyeti tatsvaga ndobva pasvikawo kaprivate. Pasvika kaprivate zvikanzi mana
tikachama tudaenda bhodha zvikanzi ayo uyai vatataura naye zvikanzi handipe mari yakati vatamupa dzanza tokuma 7 usiku tichibvapo vatapinda mota tarova pasi tichisvika pane patakasvika paakasvikotiratidza malights zvikanzi apo ndo paborder post apo dziri nguva idzi dzanzi ruma 99 usiku ari makuseni usiku zvikanzi apo ndo paborder post apo imimita sei motopinda makadai sezvo tiriona uchamba bhodha ka hatipindeni pabhodha tinofanira kutotsvaga kuti topinda nekupi todambudzira neshamwari yangu iyaya tadambura jamba imwe fenzi tapinda maisiya malights maikuziva iri kwamuri kudamburira mechero hakuna aiziva kuti tiri kuendepi sinzi tangounzwa kuti bhodha ndeiriri saka isi taitozvidza kuti tapinda tatojamba tatoku South African side takafamba mwana wamai tigofamba unoziva Botswana mune nhingirikini mune madesert ka miti inenge yakazara everywhere minzwa takarova tigorova kusvika dzato kuma past 3 dzemakuseni apa takuti taingofamba musango kapa takuita zvekuona malights ayo tikati kune malights papo ndokune chiedza but musango mamuri kufamba mamusi utya zvikara here kana zvimwe zvinhu zvinosanganiswa nazvo unotyei bcause tatoo masoja ipapo unoziva kuti taisvika pastage yekuti unosvika pakavharwa pese apa neminzwa kutongotora bhegi rako reya unoona mabhegi edu mamwe aya wotoisa pamberi apo kudai uchivhura nzira uchipinda uchidambura uchienda kumberi tazoona malights tikati akwa kune chiedza kandei tafamba tasvika kuya tikusvika murodi tikuona ukukanzi odzi ukukanzi lubatsi signpost zvikutoratidza kuti tichiri Botswana apa mafamba apa apa kwatoedza ndobva tatanga kupikisana manje mwachiti hande nokuku mwachiti nokuku tikati haiwa shamwari ngatiita sei ngatirare tozozviona mangwana ndobva tangorara muside meroad svika kwaedzawo kuma 6-7 tamuka tabvunzawo watabvunza zvikanzi ndokukuku bhodha vatachamba road tamisa paya tapindawo mota matapinda taudza driver tukuenda kumafikeni zvikanzi alright pindai tafamba kunenge kwaku-South African side manje ndobva arova driver asvika pabhodha saka mumota matakapinda mamune mwe mukadzi anga arimo ayo natsai kunditsanangura ngandikudzosei pamashure mbijana paipai makasvika pabhodha mukanzi bhodha iro ranga sitori bhodha iroro aizvi yanga sitori bhodha yanga tori ngoriwo border post amene yangangonzi border post but yanga sitori bori bhodha munhu akangoti dhambawo ipapo ndobva angoita asi ndobva atongotisiyawo saka nguva yese yataifunza kuti kufamba muSouth Africa takachifamba muBotswana tichiri muBotswana saka tasvika paya takwira mota yaya mukadzi vatamubvunza hanzi mukuendepi tikati kuenda todaenda Mafikeni zvakanzi mota iri ngopfuurira kupi Mafikeni isusu hati ndikuziva kuti mwangu ane chipande hatisi kutomboda zvekuti ndisa mapassport tapinda paya oi muri kufira yasawira because sawira futika ndiye ana mukoma ari kupi ari John saka hazviite kuti sawira asari tafamba tasvika paya uyu driver uya haana kuziva kuti isusu hatinochi mapassport nesu mbodha ndikatoziita zvekujamba mota yakuita se yatopinda mubhodha takutodzokera futi kupi kumashure kuti tinokwanisa kutenderera noku kuti tizokwanisa kujamba ndobva tadzokera mashure taenda uko tadzoka takadai so tazopinda muSouth African side apa pakujamba makafamba futi how long tikafamba about ma-hours I think ma 2-3 hours tichifamba tichitotiza bhodha kudai tarova tafamba tapinda zvinhu zvimaprazi so tadai takutanga kuona uchi
zvemalights nzara yarova ndobva takabva tati kabhinzi kaya kananga napo kana mukoma wangu kaya kuti plus ndachamwari ndine kagaba kandinako pana ngatiita se ngatione kutamba ndobva takati bha nedombo nongoza zvemusango kamune musinogadzirira ndarova tadya ndamupawo tasheya tadai so taona malights ndikati kwatiri kuenda ndikokoko hande tisvika kuya I think mapast 11 so tisvika kuya tapinda mukombi yatakwira ndibva yatidzosa futi back kuborder post watabva futi handiti ari kunotsvaga vanhu kuborder uyu tadzokera futi muborder post kutotidzoka muborder post tikuona mune mapurisa isi chiri kuenda takatoona kuti pakudzoka tochi mawani pane roadblock yemapurisa vari kutomirira vanhu vari kubva kupi border isi tichada kudzoka futi because kombi inofanira kuenda kupi uku inofanira kuzoenda uku tapinda muyamwe muborder yasvika yatora vanhu lakiwo takati tichikwidza taakudzokera kumapurisa kuya mota ndobva ita se taona mapurisa aya kutanga kupeka zvinhu zvavo zvishuwa wa havana kuzoitira se havana kuzotimisa tasvika paya tapfuura tasiwa mafikeni vatatsvaga mota dzinoenda Joburg tasvikwira ukombi yedu fatisiya Joburg tasvika kuJoburg kwedu fataenda kumba kwablazo mfana waye ndobva titambirwa akati boys pamande pano garai but ndivatamuti no isusu toda kutsvaga yedu pamba pedu pekugara because tandine tumari tatatinato zvikanzi no paise pamaifamba mamune mari tatine mari zvikanzi blazi aiwa boys ndoda kuenda kumusha saka chimbosarawo pamba pangu mozotsvaga yenyu ndaita se ndadzoka saka isi tandine style yedu manje because taita tumabhegi taisona tumabhegi ndoti shamwari ngatingotanga isona tumabhegi ndobva tatanga kusona tumabhegi twedu tasona tumabhegi twedu tatanga kuita se kutotengesa tumwe tumarasta so tumwe tumarasta tataigadzira so but mabhegi twaibhowa bos totansina profit yakaita se yakanyanya bos by that time taitotengesa about 65 rand bos 65 by that time yanga iri minimum wage saka inezvi minimum wage I think iri 150 anditi 200 anditi something like that yeah. But isusu manje taiita pa 2 days tikata wazvona plus pane material nechichichi saka zvaingoona kuti requesta nguva but for a start zvangu zviri vatati shamwari ngatisiyane nezvekugadzira mabhegi titsvake basa tichiri kudaro zvinhu vasvika mumwe murungu zvikanzi akomana nditirewo mabhegi toda mabhegi 3 uda mabhegi 3 zvikati atichaita mabhegi zvikanzi no guys nditirewo ndokubhadharai ende makandiitira ndokupai basa wazvona basa remamwe maorder anga kuda kutotipawo basa nde ndokutsvagirai basa pakambani pandoshanda ndikati no it's fine ndobva tamuitira zvishuya ndobva auya ndobva atibhadhara apedza kubhadhara zvikanzi guys musi 15 January munotanga basa zvishuwa zvikanzi 15 zvishuwa akasvika zvikanzi ndobva taenda kunhingirikini kuya kubasa but takasvikawo asipo ndobva tadzokera kumba ndobva anga kupromisa kuti uyai takaenda but iye anga asipo pasite so unoziva kuti unongoenda pasite munhu akakushedzai asipo then motangira pai manhero acho ndobva auya kumba zvikanzi guys wai musina kuya basa tikati no tauya kubasa but wanga usipo and it was difficult kuti tione kungopinda mota dzevanhu vari kungoita se vari kuenda zvikanzi alright mangwana ndoya ndichikutorai ndobva auya zvishuwa ndobva atitora makuseni acho vataenda kubasa ndobva akatanga nyaya dzedu dzemasilini idzodzidzi by that time ndopamakadzidzira basa remasilini ndopa ndakava ndatanga kudzidzira basa remasilini from there but maimagara mutori carpenter ndandagara ndiri carpenter but ndaitawo zvimwe kuZimbabwe
zvakasiyana nemuzvemasilini but ukapenda tunongoziva kuti wakasiyana siyana. Yes. Yeah. So ndomatangira ndakaita silini vatatanga kurovawo zvedu pakambani iyoyo. Ndifunga ndakashanda about 6 to 7 months. Ndobva pasvikawo vamwe vakati hayo tafarirachi maoko enyu tiri kukudai kune imwe kambani. And remember pandakatanga hiya ndaipiwa 60 rand. Ndasvika kune imwe zvakanzi ndokupa 150. Apa minimum wage 65 mazuva acho. Ndikati 150 machena. Ndobva tapinda taenda kuya fatashandawo zvakaita se zvakanaka. Ndomatakatanga kudzidzawo mabasa madesign chichi svika tazongoonawo kuti hazvichaita se hazvichataura kutangawo zvedu. Svika tazotangawo zvedu muna 2011. But pane imwe challenge yandakasangana nayo I think 2 years ago yekuti unofonerwa munhu anokufonera kuti uya kubasa uyatora quotation. Waenda kunotora quotation paya ndakatofonerwa inga iri Friday ndichifonerwa zvikanzi hayo tine basa ratoda kuti tiro shoshanguoko. Zvikanzi uya uita se uzomezha. Ndikati no ndoita se ndouya. Ndasvikawo kumba ndataurawo namadhamu ndikati madhamu vanaona vandifonera but handisi kunyatso vatemba vanhu vacho. Zvikanzi kana zvisikadaro zvichaita se musaenda garai marega kuenda. Ndikati ndichaona wazviona. Saturday ndibva ndatora foni ndibva ndafona ndafonera vakomana vaya ndikatovafonera nefoni yamadhamu ndikati ndibva tataura. So zvineiwo Monday yacho ndakabva ndichienda kuPitori. Ndasvika kuPitori ndobva ndashanda zvandaishanda. Ndikati chirega ndifonera vakomana vaya ndibva ndangoita quotation kamwe chete ka1. Ndosvika kuya ndibva ndavafonera ndikati boys ndakuita se ndauya. Ndibva ndatofonera madhamu ndikati madhamu ndakwenda kupi kuya kune vanhu vaya. Zvikanzi alright. Chinguva nyana mfunga madhamu akazotanga kundifonera wokuda kuti musasaita se musasaenda kuya but foni yanga isapinde. Ndobva ndasvikawo kuya ndasvika ndobva ndasvikotambirwawo nekamufana kakasangana nene parodi. Zvikanzi ngatipindei. Kamufana kangaita zera ripi manje? Zvekuma 24 25 years. Marudzi vana mashona. Alright. Ngatipindei. Tatopinda paya tatoenda pane imwe imba yachaitoratidzawo zvishuwa kuti iri kudawo sidini because yanga yakatopendwawo white kunze. Uchinyazoona kuti zvoti ndizvozvo. Tapinda paya ndatodhonzawo tape measure yangu nekabhuku kangu kokunyora mameasurement. Ndichangopinda atonoza mugaraji kune kamukadhoo kanopinda kumain house. Ndichingodai so ndobva kwapinda varume 4 kubva mukanhengerekeni kadhoo kake kekunhengerekeni kekumain house. Uku garaji kunopinda nemota kuchipinda vamwe 4. Uyu ari uku kune ari uku 1 wakandinongedzera. Ndakati nepfuti. Ndakati unyatsoona kuti panapa pasisina madhiri. Vandangoti vandangosarenda. Boys ndobva tatora everything, bhutsu zvese, foni, passport zvese zvibva zvapiwa pasi. Kudai so kuda kutotsvaga help vanhu veko vakangoti munotikwadzisa. Vakangoziva kuti takupai help munoita se vanotikwadza. Vanhu vamaingovhunza mumastreet next door. Next door. So ndichibva ipapo ndobva ndatanga kufamba netsoka ndakuenda kupolisi. Ndobva ndasangana nomumwe mukadzi akatondipawo zvimapusha akanditi pfekawo zvimabhutsu izvi muita se mufambe. Apa ndina kana sent famba kusvika kupolisi. Ndosvika kupolisi vari kutondiudza kuti iwe vari kunyora docket. But pakunyora docket vari kutondibvunza kuti vatuma munhu akaita sei. Of which vanhu vacho vaita se vaitovaziva. Because akatanga kudescribe vanhu vandibata vacho kuti vatuma munhu akaita sei kamufana here. Ndikati
zvikanzi ko mwanga nesikapa anga aripo here, ndikati anga aripo. Zvikanzi hawo, ndikati saka imi vanhu vandibata muri kuwazivazve. Zvikanzi ano vanhu toita se towaziva, but problem ndeyekuti vakuru zvine vakuru mukati patiri kutonyora docket, so tichisa docket pamusoro apa vakuru vantu vachitozotarisa chi kuti munhu abirwa chii nechii vozonoclaima chi share yavo. Alright, sautauri mapurisa aya ari kujidzana nembavha idzi uye zvakare vanoziva kuti ukabirwa that area uchauya uchipa report, and by giving a report watoripota futi kuti business rafamba. Ndo nyaya yacho iripo papa. So alright, kana waya reporta case handiti unofanira kuenda pacrime scene handiti. So ndakangonzi pinda mota tunoende kupi crime scene. Unozati baba mota yakadrivwa about 8 Ks. Ndisina mbubvira na director munhu kuti tiri kuenda apa. Vakangodirector, vakangoenda straight ndobva vasvingonongedzera kuti ndipo here apa, ende zvishuwa pambaripo. Ndikati ndipo apa. Zvikanzi hano ndo zvinoitwa shosha nguve chichichichichi. Ndikati alright, it's fine. Fatadzokera kunhingiriki police kuya, ndobva ndikwidzawo nhingiriki inonzi ndobva ndipo 20 rand. Ndikati chikwira kuenda kupi ku Pretoria town wozonawo yekutamba wakumberi. Ndobva ndasvikawo kuPretoria vandaona wafana wangu, ndobva wandipowo mari vandaenda kupi vandaenda kumba. Vakomana vacho ndakazvafonera ndasvika kumba. Handii ndakambosenzesa foni yamadhamu, so namba yavo inga iri mufoni mamadhamu. Vandatanga kuvafonera, boys chinipewo chi passport yangu. Ndobva watanga kundiudza kuti hatingangokupa passport yako, chitipowo 300 kuisire chi passport. Ndikati 300 ndokupa yei futi makaita se makandibira. Ndobva varamba vachingoita se vachingodai. Saka ndakatozombosvika pastage yekuti ndakatomboendako futi ndada kutonorova revenge, but hapana zvandanga ndafunga. Saka ndakatomboendako, but pane zvakazondidzorawo hangu kuti ndisarambe ndichiita se ndisvika, bcause ndakatodhiga information yese, ndakatoudzwa vari pakati so ndakatobvunza. Ndakabvunza andidza kuti boys rakadai rinoita so, ende vakakubata vanokuisa musango rakati. Pane sango randakatoratidza rinorerwa vanhu. Saka ndakazongoti sango iri ripi ko kushosha nguve koko. Saka ndakazongoti hai chiti ngandingosiyana nazvo. Ndakabva ndatozongosiyana nazvo hangu passport ndakazongonotora imwe hangu ndaenda kuZimbabwe. Asi imi mishungu dzenyu, dream yenyu mechiuya kuSouth Africa, chamaida kuachiva chii? Ndakatoachiva because zvandaidawo kutangawo zvangu zvikambani changu kuti ndinge ndichizviitira zvinhu zvangu. So far ndakakwanisa kunge ndichibudirira pane zvandaita. Alright. Titende. Saka iko zvinezvi mati muri kuita maselling, munoitira kupi? Maybe munganatsotsanangura business renyu, zita rebusiness kwarinowanika, maservices ese enyu amunoita, uye kana pane rimwe basa ramunoita, kana kuti mechitora vanhu mumabasa. Kune maZimbabweans akawanda out there vasina mabasa, vari kutsvagirana nemabasa. Maybe munatsotsanangura nekuti munobatika sei? Because ini ndakatanga yangu kambani yangu inonzi Pinso Ceiling and Partitions. Tinodhira nema-ceilings, ma-type ese ma-ceiling, ma-bulkheads, ma-doors, ma-laminated floors, ma-cornices, ndo zvatinospecialize nazvo. And then company iri allocated around Joburg, ndo matinowanika. Not MCPD hedu, but around Joburg ndo matiri. So kana mchitida tichaisa namba dzedu dzemafoni motibata ipapo. Twana Facebook kana WhatsApp tiriko. Titende. Apa tatsara mukamota tobva taniswa kupi
kwamambo kwacho kusvikira tavharirwa mugedhi pobva patsvagwa matai angazi vanhu vanofanira kuti vapiswe.